Makadiko makadiko mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Kusangana kwa turu kuita kaa mchurongwa Magariro edu. Vabereki nasi kaa mchurongwa chedu nasi tichango tigagaga sezo tisina time manditi. Nasi tina baba Dinsa Mtoko na baba Andagarwe. Ana baba magazimba ere. Tilipo kana makadiyo. Aywa zino kuzwa chose. Saka na uya ndi na uyo pana pana baba. Ndiyo ii na uya neto mastriti. Dinodoka kuti mutitaurireu kuti ndiani aka menge ari best friend yako. Uye makazorega kutamba zvaita sei. Handi tuone. Baba Samtoko, tanga enyu ndiriko na makaremirwa. Ainini shamwari yangu kutanga yakakumbira kunyopura munhu iendaidanana naye. Ndakati somugalisa nditambe no zvakadaroba. Ndakabva ndamunyepa kuti usafa wakaita bhegi kuya pamba pangu pano futa again. Zvari mahwambi murambi. Ndo atinotika matimba mchimba. Saka shuwa kuti best friend ingade kusojonga musikana we best friend yayo. Ah. Ya. Aiwa pasira shanduka. Right. Uye ka comment section kwedu kamutudzo yedu kuti munofungei kuti dai mamuri mimi murimi ana Samtoko. Na uya kadai maitonga sei. Tichakamira ipapo ka. Baba Makarwe, share your experiences. Nao dzachona dzakangoda kungofanana so. Inini munhuji wanadi ndoshamwari angu chai chaiko ndikatomudza kuti Makarwe anohodwa uku akazolamba sabibi rangu asekuru sokubva ipapo andakanabva ndatinomumuregerera ndakazongoitawo the same apa nemunhu wacho neke atomukadzi wake apa gaya shamwari kuti manhudhi mukadzi asina kupfeka nditori nawo mufoni munomu apa yazokora muto manje baba Makarwe vanopinda personary zvekutodaro vateereri tiudzioka zvamunofunga nemuvhu rakarohwa nababa Makarwe iri right. Todzoka kwa murika Dinisa Mtoko. Mune imwe zvere shamwari ya makazogura ukama nayo. Uye makagure ukama wacho. Ndakaita umwe sahura wangu uyo ndaitamba naye. Kwakuzomufonera ndanzwa kuti abva kuJozi aino mazimari. Zvikanzwika usafa kwandifonera futi again. Ende kumba kwedu saite bhegi kuuya futi again. Kwauri abhiro nongoti musoro mukuru nenge bvembe. Tichiri papo ka. Ini ndikandoneka blazi kakatonitorera futi musikana wangu anadana naye big time. Kablazi kako katiri panapa padandita hangu nemazita. Wakurewa inini kapa? Uya kuno nimbokupunzumura mbichana. Unorovani? Ndokupeta peta eba munini? Ai wakana baba. Mira iti. Yarara iwe nyongono yako iwe. Usado ndukiza BP ba. Andifenda kaita begi kuya paka shurongo kako kukupenga foot again. Zimai kamera, chizimai kamera. Chizimai kamera. Kani shoot, matari se ose mananga. Ucha wana rimeri ne muti. Kani shoot, maputusha ada iso kukura. Takatanga otu chori muti. Kani shoot, amaikani. Marasta. Can you shoot? Can you shoot? Boy, boy.